You've won your final now. I'm happy. Ndinonzwa kufara kuti Mwari vandirangarira muzuva rinonzi nhasi nekundisunungura mushure menge nandapiwa 20 years dzemeja. Iyo meja yandisingazivi kuti yakaparika sei, and nhasi kusunungura kwandaita ndikuti Mwari mazvita henyu maita henyu Mwari mandirangarira. Hakusi kugona kwangu kana kungwara kwangu, asi dzinongori nyasha dzaMwari. God is grace ndozati wanenge ndiri pano muzuva rinonzi nhasi. Kuti uri kubuda wakazvinzwa rini? Ndazvinzwa nhasi makuseni. Wanzwa sei pasina message kuti Yvonne wakwenda uko? Even pandiri panapa handisati ndatanga kuchinzwisisa kuti ndatosunungurwa, handisati ndatanga kuchinzwisisa, but ndinongoti Mwari mazvita henyu mandirangarira. Sekutaura kwaita kuti mhosva yawakanga uchisevha imhosva yausina kupara. Kufunga kwako from today, what's the way forward? The way forward chekutanga ndechekuti ndinoti kumhuri kwaMutedza munogona kunge mune chigumbu chekufunga kuti ndakauraya hama yenyu Petros Mutedza. Kubva pasi pemwoyo wangu handizive zvakaitika parufu rwaPetros Mutedza. Chanoda kutaura ndechekuti Mwari imi ndimuzivi wazvose. Mwari ndimunoziva zviri pasi pemwoyo, nango zvakavanzika, nango bvudzi riri mukati memusoro mangu, Mwari munoriziva one by one. Ndoti to Petros Mutedza, handisina mukana wekuti nditaure mashoko aya because ndichiri ndiri muusungwa. Ndoti rest in peace, but iwo Petros Mutedza kwauri ikoko unoziva zvakaitika, inini hapana chandinoziva. Kuva kwangu mupolitics haizi nyaya yekuti pane chimwe chinhu chandinovavarira zvakanyanya kunze kwekuti vana veZimbabwe vanga vaine upenyu hwakaenzerana. Ndinoramba ndirimo mupolitics, ndichiramba ndichimira nedonzvo rakatengwa navatsvangere kunyangwe vamushakabvu zvavo 1998 rekuti vana veZimbabwe vanga vachiwana democracy, vana veZimbabwe vanga vachiwana chikafu chakavakwanira, vachidya zvakavakwanira, vaine mufaro, vaine peace munyika mavo. Saka ndikuenderera mberi nedonzvo reideology MDCT rekuti vana veZimbabwe vanga vaine democracy. Vatsangerai vakashaya uri muusungwa. Pawakanzwa shoko rekuti vakashaya wakanzwa sei? Up to date handisati ndakuzvinzwisisa, ndichiri kurwadziwa. Pandakanzwa kuti vatsvangirai vashaya kana maofficers epanapa pachikurupu vanokwanisa kundibatsirawo, handikwanise kutaura, handikwanise kuexplaina. Pain yandichiri nayo yakanyanyisa, ndakarwadziwa, asi ndinongoti pavakasira ipapo ndopachangoenderera mberi tichishanda tiri pamwe chete. Zvisinei nekuti mhosva yawakanga uchisevha aunokuita zviviri kana zvitatu zvawakadzidza pawaigara muchikurubu female prison ndezvipi? Ndiri mukati mechikurubu female prison ndakadzidza rudo, ndo chinhu chekutanga. Kudanana mukati mejeri muno vanhu vanodanana, ma-inmates nema-officers. Pakacreatwa relationship yekuti unototi nango munhu hausiri kuziva kuti ari kubva kupi unopedzisira wakumuda ende hachitokudawo. Chechipiri ndakadzidza kuti handifanire kuimba nemunhu asi ndofanira kuimba naMwari. Ndakadzidza ndikaziva kuti Mwari waanoda kunyange ari mukati menzvimbo rejeri anomuprotecta, uye Mwari vanomuitira zvakanaka. Ndakaropafadzwa ndiri mukati mejeri. Ndingati it's a case, it's a blessing to be inside, because ndakakwanisa kudzidza kuziva idzo hama neshamwari dzinokwanisa kumira newo panguva yematambudziko. Kune vamwe vawakasungwa navo vasati vasunungurwa vari kutiwo zvakare mhosva yavana kuipara, ungavapowo mashoko ekuti chii? Mashoko andinovapa ndeyekuti Mwari vanoziva musi nenguva, ende ndinoziva, ndinotenda, ndine faith yakanyanya kuti Mwari is going to do something for them. Mwari ari kuvaitira nyasha senyasha dzavandiitira muzuva rinonzi nhasi.